Oh, Success. Bazibi weshumba dzengoma EOTD kwese kwa uchayenga kwese kwa uchayenga kana mati aende neningotopeka twangu baby, andidi kukushaya inise marerenti, ndikakushaya ndingaite stresi, saka nasi totobuda tese geti, nekuti nguva yacho yareba, muchiti anonetsa newangu tinonzwanana, ndimi mamuramba akaenda ndowana kupi mumwe nai ane rudo rwakadai rwandinodai nini, zvanetsa izvi taurira nai naya mai kwese kwa uchaenda kwese kwa uchaenda pari ndopa ndakagumisira weini kutsvaga, ndakambodana nevasikana vakawanda asi rudo rwacho rwavere madhaka, ndakavindisana naye kuti tichazopesaniswa tafushirwa mudhaka, saka wirira nai yamai kana neniwo wacho ini ndofara. Na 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 shumba dzengoma na one again you again kwese kwa uchayenga kwese kwa uchayenga kana mati aende neni ndotopeka twangu baby, andidi kukushaya inise marerenti, ndikakushaya ndingaite stresi, saka nasi totobuda tese geti, nekuti nguva yacho yareba, muchiti anonetsa newangu tinonzwanana, ndimi mamuramba akaenda ndowana kupi mumwe mai ane rudo rwakadai rwandinodai nini, zvanetsa izvi taurira nai naya mai kwese kwa uchaenda kwese kwa uchaenda Success.